Hi Sarah. Mama Sarah. Eh da ubenda ndibudzi kwa mungwa pumbo kunbenda urwizi. Muri kugava kwai. Manheru ndo zvakava nheru. Oh ah, all right. Eh manje manje. Goti goti goti. Wadi. Eh. Eo. Akoma na kwapisa. Ah, shamwari dzevendo. Eh. Mayuma. Eh. Ana mai pashi kari pano. Hezo. Anzoona kuti complain. Gara ya pashuwa. Itsika na. Gara ya complain. Itsika na. Complain makondo shamwari dzako. Aure shakani. Shamwari dzako dzoti ndikasvika dzoti. Dzotiza. Ika ndobuda dzouya. Asikana yenda mudaidzira ndimi masaura. Eh, anditi kuitira mangwani ndikamukanda kafa. Muzodini, muzomisa chikwadi. Sara, Sara asimwana. Oh, zvezvo. Sara wenyu. Sara wanguyo. Anonga ane mate anonga apa baki. Ah, mate yake dera kini. Umwe nedera rake yazvo. Anofanana. Ah, anga iye. Hino chaita sesa. Ndava savenda. Sara muta kwazvo. Mai wewe, ipa papa era. Rumarumba aya. Ha? Aiwa zvino baka chaka ndo yekuwi. Imesa inosara uchidya naye weka. Ini handira chandinokwanisa. Ah, ini mesa muri muruma muruti imi makoma nawo. Iye kaitita kwano yekuchechi baba. Kuti ndikoni ndiwe we. Pakaita kuizwa baba sana nyaya iyo. Mai we. Mai we. Kufarisone iko. Baba sana.